pashure dani pamusoro emapo ndauya nenyaya yakamhangarwa naBoaz Foroma anobva muvhileji yekwaZimbiru achimhangarira masabhuku anoti Nicodemus Zimbiru, sabhuku Muta, sabhuku Siadona Marimo, Nelson Chitate nasabhuku Masinde. Foroma auya achimhanhara kuti masabhuku akanditorera nzvimbo yaakapiwa nemusha. Ndonyaya yauya kuzomhanhara mudada. Tichakumbirawo Boaz Foroma kusimudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumashure. Makagara ipasi. Ini Boaz Foroma tinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Ndokumbirawo masabhuku angu mose mosimudza maoko enyu erudyi. Pandichangoti sabhuku Zimbiru vamwe motaurawo mazita enyu. Ini sabhuku Zimbiru tinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Tinotenda tiise maoko pasi. Boaz Foroma ndokumbira kuti uzivise dare muchidunhu zvasakisa kuti unge uchimhangarira masabhuku ose aya. Makagara ipasi asi izvo rakasimukira. Pamusoro idari ini ndauya kuno kupotera ine dambudziko randinetsa kwenguva yakareba renzvimbo yandakagopiwa nemasabhuku tanga 2008 yekuti ndiite chikoro mushure mekunge ndaonawo sponsor from America akanga achida kundibatsira chikoro kuti vake public school kana kuti community school. Saka ndakasvika kumasabhuku ndikavaudza idea yangu, vakataridza kuti havaifarira sezvo munzvimbo musina zvikoro zvehurumende. Saka takafambira mapepa ose sezvinodiwa nemutemo wekanzuro, kuita mavillage meeting nemaward meeting. Tikaenda kuna mambo chinamura vanga variko, tikaenda kukanzuro ndichibva ndapuwa offer letter yenzvimbo iyoyo yemahekiseji aidiwa. Saka masabhuku angu ndakavaratidza offer letter iyo isati yabhadharwa kuti offer letter yabuda panodiwa mari yakati yanga yakati kuti tichibva ndaudza sponsor achibva abhadhara mari iyoyo. Zvino tati fambe 2021 pane vana vemumusha vakauya kupinda vachipega nzvimbo kuti vaite mastates. Saka ndakaudza masabhuku angu mazuva yawo zvainetsa, pane nzvimbo dzakawanda dzaingopamba. Saka ndaona zvadhileya ndakaenda kuna mambo Chinamura through anonzi Chimukoti ndichibva ndamushevedza kwaya paground. Vakataura kuti no zvakawanda zvakataurika ipapa asi muromo wandakabandiwa kuti garai pasi muwirirane kuti muchashanda sei pachikoro ichochi. Saka ndakagara almost 2022 ndichibva ndadzoka kumasabhuku angu ndikati masabhuku takangogara uko ndakanyora tsamba kuti mirai funding because pane conflict. Saka musi wa22 March 2022 musi wa3 March 2022 takagara pasi nemasabhuku. Sabhuku yaratidza kuti ari kuIran achiti havana ndio vari kukanganisa project inoida ngatiwiriranei. Ndikati hafanira kuva nedocument ratonyora. Ndakatova requesta kuti nyorai maconditions tione kuti ngashanda sei. Vakati iwo nyora ndione idea yeproject. Tichibva tagara pasi ndokungoitawo rough draft. Tikati tiendei kuMinister of Education tinopuwa guideline. Vakabva vandipa mupurisa wavo anonzi Kombo. Tichibva ndaenda navo kudistrict education. Vakachitaura vakati no zvinoita kuti mogona kubva pachikoro chenyu mozoita partner negovernment mopuwa mateachers kuti mafees ave cheap low. Chiendai monera pasi monyora document yenyu nemusha inozoya kunotori modify. Saka taifanira kuzoita meeting yecommittee yemusha muna August. Ndakanganwa date racho. Saka padate iroro ndo paka August warini
2022 August. Saka vasabhuku mazhinji haana kuuya pameeting iyoyo, panga pane masabhuku maviri asingakanganisi. Saka vana vemusha vakati tichadi chikoro, hatina zvekudhiskasa pamusoro pekunzviringedza kugadzira underground. Takabva kukanzo tikanzi tikugurire sare kune nzvimbo yako inoita private yako. Tichibva taenda paground vakandigurira, vakamutanga vati hecta because total land yacho yese 4.8 hectares. Saka tokupa hecta tasvika vakazoti 100 tokupa 70. Saka vakazondigurira pa 70 by 70. Vachibva vachiita private yako pano inzvimbo taakutora toedzesera kumusha. Toita chiro chine checommunity yokuti mapepa wakanobhadhara kukanzo anoratidza kuti nzvimbo yako nechinanga chikuita private school mberi. Saka sevanhu vakati vaukanzo hana kunetsana navo, kuti zvakanaka tozoenda tose ukanzo tonokonfirm. Ndikauza masabhuku anga asipo anofunga vese kusanganisira sabhuku mbiri. Zvine ndakazodimburirwa nzvimbo yangu, vakati handisi kuzviziva, asi ndikukumbirawo kuti mundipewo comment ndiende ukanzo kunokonfirm. Saka hapana akaonekwa kusvika November. Ndaenda ukanzo vakati kana nyaya yako yakasvika pamwe chapinda mufukanzo meeting tichainzwa. Saka endaka semunhu anga ari business rechikoro ndairenda samunhu. Pandakasigwa offer letter yako iri kupi? Ndinayo. Tsiratidze masabhuku munhu munomuziva here? Ndinoziva kutomuziva mambo kuti mwana wachine musha. Dambudziko rake raari kuchema naro iri munoti kudii naro? Dambudziko rake raari kuchema naro isusu nepfungwa takataura naye takati iwo zvawakaita wakatamba nepfungwa dzedu masabhuku. Isusu takawirira wakati une mwana wakadzidzisa vari kunze kwenyika, vati vada kuita plowback mumusha, vati vavakire community chikoro. Takati kana chiri chikoro kuchicommunity chekanzuro izvo towira nazvo nzvimbo tinayo masabhuku, ngatishandei pamwe chete. Pakushanda pamwe chete akaenda mberi achiita zvinhu zvakawira. Chikoro chiita zita rake achinorejista nezita rake kuita private school, ndopatakapesana ipo takati kuita zviro zvatakawirana. Chikoro ndechecommunity kwete chako iwewe. Nekuti akatakakwisa kachikoro kake pakona kaunti Elvis Bay private school, takati hapisiri zvatakawirana. Iwo takudumbura tokusiyira kafona kako ikako ground redu radzokera kumusha. Chirake chikoro chedu checommunity kwete chako iwewe. Saka pari zvino patova nechikoro chiripo private school. Private school iri registered here? Haisi registered. Ndakaendapo ndatodamburirwa. Vanga vatondisiya ni 7 by 7. Ndopandakavaka chikoro kamukandi. Chakazoita kuti iwe uchinje kubva kuinitial agreement yaungaita nemasabhuku yekuvaka public school uchizovaka private school chanjaji? Ndakazviita mushure mekunge vadambura vachiita paukanzo kuti katikusire nzvimbo. Ndochikoro chakachivaka December 2022. Watokazviita mushure mekunge vatondidimburira, vakandimbura kanisira 7 by 7 vakati chiita private school yako. Raive gore ripi? Ndakavaka December 2022. Ikanzuro wakaizivisa izvo zvakaitika izvo? Ndakavazivisa. Uri kubhadhara mari yetse yekanzuro? Kanzuro ikati chinazvo? Kanzuro iri kuti hatina shoko rakadaro rakabva kumusha kuti vatora nzvimbo bheki. Saka iyi nyaya iyi kai haisisiri mujurisdiction yamambo. Iyi nyaya yafana kubatwa nekanzuro. Kanzuro ndo yakakupa offer letter. Saka iwewe kana une zvichemo zvine chekuita neoffer letter yako zvakufana kudzokera kukanzuro zvichaita kuti zvive kwamambo. Mukanyi ndizvo baba. Chikutondinetsa panyaya yawoga ndeyekuti kana undovaka community school aine mustamako custodian wecommunity hurumende kana kanzuro kuti iwewe uwani anditi iyo undovaka iyi kana iri mustamako chido chikoro chako private school kurova kuti community haina simba kumusoro pacho ende kana unofa leta seiyi yawapiwa kurova kuti kanzuro yakakupeki yaka nzvimbo iyi handidi yakuzvisiya chidzoka rakaukanzuro unoti pamakandipa wabhadhara mari pamakandipa paipai ndaupa dimburiro recommunity papi ipapo asi painobva yangosvika kuti nyaya yacho ndeyekuti vanhu pakatanga kuita dispute wekanzuro necommunity kanzuro inobva yambomisa zvinhu zvayo zvese
kuti mapedza dispute ripi amupedza dispute iro apa wakakura kuti wakapegwa nekanzuru ungodzokera kukanzuru unoti nzvimbo yamakandipa iyi ndakuidimburirwa handiti kanzuru iferefera kuti zvii zvaakuzoitwa padimburire mambo angu takatozodimbura taura kuti uri mwana wemumusha pasakudimurira vaka weti private yesu mwana wemusha unarudzidza kunze vedu mwana uita bana ikure possible mapepa aya anoti 1 2 3 4 5 patakatanga naita bana ikuri mwana bana mapepa aya anogona kusara kuno kumambo muchizviverengera munzi patakatangira na 1 2 3 4 5 asara pali pamadimura panogona kukona kuti aise chikoro takavaka chikoro chisati tamudimburira chakatanga akusi kuvaka ndakadimburiwa pasina chinhu. Chikoro chaita chandakavaka chandakatozovaka madambura ndakachivaka November 20. argument yecommunity iri kuti vavakauya vachiti toda vavaka icommunity school handiti so community kuona kunge sekuto wakauya uchinyemba uchingoda land kana waiwana land yacho uzovaka private yanu yako saka community paizoona kuti hachisi chiji community chikuiswa community yakuti wakatinyepera saka hatichada uzotaura necommunity ndo argument yavanayo vanenge vachinyepera ndaka ndoona sekuti hapana umbo wanga wati wanatsa kukwana nemuchikoro chacho chaisati chatombovakwa. Iwo chikoro chako private school wakaivaka rini? Ndakaivaka November 2022. ufanele musamani iri Mr. saka umbo wapo musama wako ndokastodi necommunity ndakaenda ku mazabhuku edu angoona ufaneta chete yakanzi Brighton sanyika handiti watoziva kuti ndecha Brighton hachisi checommunity iwo ndo wakashifta goalpost. Agreement yenye kutanga yetu diwe tanga tisati chava nechinhu chakanasa kunyorwa chiripo nekuti panakauya uchipiwa nzvimbo wakapiwa nzvimbo uchiti ndeyei ndakanga ndichida kuvaka public school. Kana ichinzi public school isei yazouya muzitama ako iwewe. Ndakanga ndaudzwa maprocedure neministry yaiti izvo government haigoni kuzoita partner nemunhu anenge asina nzvimbo. Saka the first thing chekuti paite madevelopment panofanira kuita nzvimbo icommunity handiti nzvimbo yagara ive community zvora maifanira kuva nechibvumirano necommunity monyora agreement iyoyo ndoyo so that kana makunoregister kucouncil unoregister as community iri community project kana kuti community ndoyo yakuita partner negovernment but in this case tiri kuti Boas ndiye akuita partner negovernment kuita public school saka ava vasaraka ndizvo ndati ndizvo here kuti masabhuku varidzi venzvimbo vasara havasisipo kamasabhuku dainazvo masabhuku achiripo here paprojekti yenyu. takandifunga kuti musha unoshanda through SDC sezvinoita mapublic schools. meeting yeutanga kuti takagara pasi necommunity ndoda chikoro chenharaunda nditi kwete changu ndavobva takuti ndauda chikoro chani changu direct ipapo saka wakaenda kucommunity zvinotaura zvisiri zvamayanga community hazazozviona handiti ende community inozviona chii ndokufanita kana ini ndinavakisa community school mwaraini kwangu haipinde muzita mangu unopinda muzita mecommunity custodian ecommunity hurumende kana kanzi itsamba yakato handizvoratidza masabhuku akatoisa petition yavo kanzuru iyi petition yakaiswa kanzuru vachitaura kuti iwo wakabreach agreement zvauri kuita hasizvo zvamakawirana kwekutanga. inenge isina handisi kana yakasvika petition nekuti ndakazotoita follow up ndichida kuona kuti yakasvika here inenge isati yasvika. Mr. Foroma has voluntarily surrendered part of the land back to the community and he has agreed to retain portion measuring 5,200 square meters in his name. Maminisi watakamaita uizwire kuti voluntarily irakuyapo
Saka sei wakuya uchichemera iwe wakasarenda land back to the community. Chandichemedza June 1 chakaitika nekuti maminutes aya ndakanga ndati kana anyorwa ngatiendei kukanzo so that land yangu ine style yochinjwa kuitira kuti masponsa angu aya ndimaclarify zvinhu zvakadini. Land yako ine zita rako ipi manje? Akuitira kuti land iri kukanzo ipi iri musamangu kukanzo ine masquare meters makani 4.8 hectares. Uye wakadzorera community meeting yatakazoita mumashure saka takati ati zvinyorwa izvi zviende kukanzo kuti vanochinja. Saka pari zvino tiri papa pari zvino hasati zvaitika izvozvo taifanira kunge takatosangana svondo rapera. Wakasangana nani? Nemasabhuku nakanzela kuti tipushe chinhu ichi chidzokere kukanzo nekuti posisheni yako izvezvi ndeyekuti sponsa kuziva kuti pane conflict saka akazoengeja maloya yake lokali. Saka ndakanda vati ngavauye masabhuku atsanangurewo vachinzwa kuitira kuti vazive kuti chakaitika svika patasvika paagreement. Saka hazvina kuzoitika saka ndakazokuhwa muultimatum ndakakuhwa zvinhu zviviri nemasponsa zvandisimudza ndiye padare ndakanzi it's either one we are going to pay back the money yatakabhadhara kukanzo because of breach of trust. Saka kuno kudare ndauya ndine chikumbiro chekuti kana dare randitenderawo kuti sinzi ndakundidzosere mari iyi nekuti musha watora neagreement yatakaita isiri clear ndafunga kuchemawo kumusha kumasabhuku kuti masabhuku leno aikwanisawo andiwedzerawo nzvimbo diki. Iwo maoko ako ane tsvina iwe maoko ako ane tsvina iwe wakuya kudarira mambo nekuti waona kuti wanzi tidzorere mari yedu iyo yatakabhadhara kukanzuru nevanhu vakakupa mari ndozvakusimudza. Asi iwewe ndo wakatanga kutyora chibvumirano chekuti muvake public school ndobva vanovaka private school. Nhasi zvazokuomera iwewe ndosaka wakutendeuka kudzokera kumasabhuku nokuti zvakuomera handizvo chikonzero chako chakuda kuti udzoke ukuka inhawe kuti kwawaida kutiza nako uchienda hakuchaendeka saka hautrustiki. Uda kuti masabhuku akutruste sei iwewe pekutanga apa wakambovarasisa. Masabhuku they are right because agreement yawakaita navo iwewe yekuti hapana public school ndowakatanga kuichinja ndobva waivaka private school. Nhasi zvazoshata nekuti wanzi tidzorere mari yedu. Vamwe vanokumbira mari iyo nezita recommunity nemaminutes ekutanga handipa maminutes ekutanga evhidhi kwanga akanzi community school. Ndakaona maminutes acho ekubva makatanga pacho pamwe ndo akatoenda maminutes ayo akanzi community school. Handinawo maminutes acho ndatoda kuaona maminutes iwayo isiyedariveva akangofanana pamusoro mukuru wake maminutes acho kutsvapo inini hangu ndinofunga kuti pakumhangara kwake daakamhangarira masabhuku ese asi akuita masabhuku ekusarudza kuti toda kumhangarira uyu neuyu asi masabhuku takawanda nzvimbo iyi hapana patinoita tega tiri 4 zvatakaita isi masabhuku tiri 8 iri papi nzvimbo iyi garimo seri kwegomo kugarimo tadarika pane pamaso emapostora patinoviga makuva kune makuva ekuti after private secondary chikoro chazara pane nzvimbo hombe inokwanisa secondary neprimary nokwana ipapo Maminutes evhidhi chasungona ekutanga evhidhi chashauto stage 1 kana kuti stage 2 ari pa stage chi paper 1 2 3 4 5 uyu mukomana chamusimudzaka inhau yekuti iye akanga ati ndahwina masabhuku ndaanzvenga community ndainzvenga chazoita kuti auye kudarika inhau yekuti akuti tidzorere mari yedu yatakabhadhara kukanzo dai havasina kuti tipe mari yedu ka yaitoita zvibhara ranyarwa mari yacho vakabhadhara imari iko $US
Changamereri inosvika kuma 46,000. Yes. Inodzorora vanhu mari yavo. Akafara chiverekwa. Saka imi makasiyirwa nzvimbo yamakasiyirwa nemasapo. Masapo iyo nzvimbo makatenderana kuti mumusiyire. Takatotenderana zvikati aiwa semwana akabudisa mari dzake ichiregedza chichimpuwa akaite private school yake ipapo. Saka imi mamukwanise here kuti munongedze nzvimbo iyo kumasponsors venyu. Anotaura paperwork futi. Aichaita nekuti sponsor IT inofanira kuva neminimum exchange yekuti kana wakuzoita yepublic school inofanira kuita conform to that. Saka ikaita less than ma requirements kuti izogona kuita public school. Samba yekutanga haipa. Iyi petition iyi yekuzonyorwa yekubreach agreement kwaanga aita. Saka inogona kuyafuta. Nani? Iwe Froma, kuti ubatsire handi iwe unoda kuti ubatsirwe panyaya yemari. Unogona here kutaura madhona wako kuti ningireni offer letter idzokere kucommunity wotaura nemasabhuku wodzokera paagreement yekutanga chikoro chova mucommunity anobvuma here dhona wako. Agreement yangu zvayange akaita dhona aida kubatsira ini nekuti anga aona mwana wangu saka ainoda kuti kubatsire but ushande necommunity. Saka idea yangu yanga iri yekuti zvinoita like machurch schools like vana makumi kuti munopartner negovernment but iwewe munhu akavaka unowana mashares in the running of the business. Saka community yazopinda papapo. Community pakuziva kwana nichita pagreement yakaita community yaita hatidi kuti chikoro chizoita mafees akawanda because community yedu iri poor. Asi kana tikapuwa maticha nehurumende mafees anogona kudini kudzika. Community yaingoda chikoro. Kunzvamba usiku kupindura ndati community yaizopinda papi kana chikoro chaenda muzita mako iwewe uchishandidzana nadhona wako iwewe muri vaviri. Community yaizopinda papi? Community ndo yakupa ivhu wakati ngatitei community school tiri mubatanidzwa. Waizopinda papi apo? Isiyo agreement yandai yakuita. Ndada kuita partner negovernment. Masabhuku wakagirira nawo kuti tikuita community school hausi kuita personal school. Iwo dhona uri kuti ndikuita personal school hausi kubudira masabhuku choka. Ine community kana chikoro chirupegwa chinhu checommunity zvokanzi munozvisiva hautobhadhari kana chii checommunity lendi hautoibhadhari ukanzi kana chine zvochokuita necommunity because kanzi racho ndocommunity kutonzi ubhadhara akaona kuti chaisiri checommunity chaziri chavo. Agreement dzako iwo ndedzekuda kuti ndedzekunyepera masabhuku. Masabhuku awo uri kuvanyepera zvawakawirirana navo zvakaita kuti vakupe land asi izvo zvauri kuita. Saka handizivi kana wanyepera sabhuku wanyepera mambo. Saka uri kuuya kune munhu awakanyepera kuti ndakakunyeperai kuti ndoda kuvaka chikoro checommunity nemi chakabatana asi chikoro chienda akuchisa muzita mangu saka ndidzorerei ivhu iyi. Ndozvino zvauri kutaurawo. Sabhuku namambo munhu mumwe chete. Sabhuku izizora mambo handiti. Saka iwe wakanyepera sabhuku wakanyepera mambo. Wobva wadzoka futi kuna mambo kuti ndakakunyeperai ndipei ivhu riri ndivake chikoro chiri muzita mangu. Zvinokuda here izvo? Ndakadambudzirwa ndakawanzira ndakaita problem yandakaita ndakaita zvinhu tisina kunasa kunyora zvinhu zviri pasi. Ndofunga zvinganditorera nguva kunasa kusanangura position yandaida. Masabhuku pari zvino panapa pakamira sei apa? Ground rangu naro ndofunga ndotaimbotaura kuti vatamboita meeting muchechi kusorapsheni amichiti taunganza kamari kakati titange kuti rokateka chikoro ichocho panzvimbo iyoyo.
community yarodhivelopa yega chikoro ichocho. Tutone dzina mari yakatongana kuti ichiteke tengane nyaya yapera mari yetoredi. Kutone notana ye. Utoti vane musha vachatongana kunzwanisa ke. Rukanzwa padevelopments rukaziva saka uri kuti kudii nawo kuuya kwandaita kuno kusematorana pakutanga bozi zvavakunetsa bozi pavo pacho pane kutopareteraka mukaona petition yavakanyora iyi hapasi sori nanga na business racho bozi maparents they are now withdrawing nji vana vavo vachikora hapasisina chakutorwa kunyepa kwako iwewe kunyepa kwako kwawakanyepera masabhuku iwewe ndozvakonzeresa zvese. Kana uchida kuti zvinhu zvako zvigadzirike tanga kutaura chokwadi mudzokere back paagreement yekutanga yekuti wakati uda kuvaka chikoro checommunity mudzokera kukanzuru mogadzisa ipapo kuti chikoro chandoda kuvaka ichi haisi private icommunity school yandoda kuvaka pamwe chete nevagari vemusha mogadzisa ipapo. Kana magadzisa ipapo kanzuru yazvitambira kubva ipapo totanga kufamba. Asi kana ipapo pasina kugadzirika ipapo ruoko rwamambo kuti upiwe nzvimbo iyoyo harushandi. Moreover pane offer letter yekanzuru iripo. Bozi kutoti mambo vaite simba offer letter yanotanga yakanzurwa ivhu rodzoka kuna mambo ndochita simba. But kanzuru ndoiri kufanira kualter offer letter ivega kana kuti voikanzura. Mambo havana simba apa. Ndoda kuti pane offer letter yekanzuru. Handi kanzuru yakatopega panapo. Kanzuru ndoiri kufanira kutanga yakanzura offer letter yayo vochinja agreement yaka vanoka either kukanzura offer letter or moenda mogara pasi navo mochinja agreement kuti idzokere back kucommunity school zvinova zvikudiwa nemasabhuku then moshandidzana nemasabhuku kuti chikoro chivaka. Ndo zvinhu 2 zvinofanira kuitwa. Apa ndokunge masabhuku acho abvuma kugamuchira nekuti iwe waratidza kuti unonyepa. Tawirirana. Ndazvinzwa hangu mambo matauriro amaita asi tichangodaro zviite. Hauna kutaura uchangodaro kudii? Zvamataura kuti kuinda kukanzwa kuno it ordered. Unototaura nemasabhuku aunawo ndo vaunokumbira kuti aiwa ana baba ndakakagadzisa. Zvichikutotanga masabhuku acho auri kufanira kufambidzana nawo ka ndo vawasungisa vaunza pano. Zvikurava zvinoti zvese zvauri kuita iwoka vanhu vacho vari kufanira kukubatsira kuti nyaya yako ifambeka ndo vanhu vauri kutoti vakakukanganisira. Saka chekutanga kutaura nemasabhuku mowirirana. Mawirirana nemasabhuku mowirirana mambo ndo zvatakuita izvi. Kubva ipapo tochitanga kugadzirisa tichifamba mberi. Pane zvino nyaya yawamhangara mudare inyaya yekusungisa masabhuku uya takatarisana naye. Masabhuku akunditorera ivhu ravakambondi. But chikonzero chemasabhuku ndechekuti iwewe ndiwe wakachinja kubva paagreement yekutanga yatakaita ndobva waisa chikoro muzita mako. Ndo chikonzero chemasabhuku for which argument yemasabhuku kuti iwe wakachinja agreement iri valid. Masabhuku zvavataura zvine ichokwadi ndiwe uri tsotsi. Sei wakazoisa chikoro muzita mako iwewe imi mawirirana kuti ngaive community school. Unogara pasi ufunge zvaurikuda kuti zviitike. Asi nzira mbiri dzandakupa ndidzodzo. Kanzuru yoalter agreement woita private school yako yoalter offer letter or wogara pasi nemasabhuku motanga patsva kunyora zvinhu patsva tisingazivi kuti vana vemusha vanogamuchira here. Vana vemusha kana vakuramba zvoreva kuti process yetu haifambi haina kwainoenda. Pamusoro imambo kuda dzimwe nguva kutenderedza dare renyu mambo tikukunzwisisai mashoko inde evakiridzo. Asi iye ngaachitaura kuti akazvipira here kudzoka kumasabhuku kana kuti hatisina basa nemasabhuku. Kuda zvinomubatsira kuti mutivharire nyaya nokuti dare renyu tikunzwisisa mambo nderekutivaka. Iye kana akanzwisisa mudzosera kumasabhuku pamwe iye haana basa nekudzoka kumasabhuku kwacho. Foroma ndakubvunza une tariro here kuzouya zvekare mushure mekunge tabuda munomu wanzwisisa mashoko ekuti ukadzoka kumasabhuku ndougere nawo kuda pamwe mungaita hukuru yakanaka kana kuti hausine nesu. Ndinoda kudzokera kwamuri chaizvo
chaita kuti ndiuye kunoka handina ku it's not an easy decision asi kuti handisina option. Tinotenda mambo tofungana Handisina option achidzoka tichakwanisa kuzoenda mberi nekufa. Pamusoro kurwara. Ndinofunga kuti tichagara pasi kuti zvakare nakorona handioni tichiisa nekuti tagara pasi kwenguva yakareba akambotiigira vamwe vanhu achiti mapartners handiri kuita nawo chikoro vanhu ava hameno akazobuda pachena vega kuti ava vanhu vananangwahayawo vekuchechi kuyako kuzotamba nesvisiso takabva kusanganewo taavo last week takagara kuti musangano achingotungana saka kuti chapa pichigara naye pasi kuti nezvaari kutiita plus pamusoro pacho kutisungisa isisu parizirevo handioni zvichaita. Ndipedza mashoko mambo nditenderei 2 minutes yedu kuti mubvunzewo kuti chikoro ichi pari zvino chikoro ichi chine zita rekuti kudii besides community school chakanzi kudii zita racho chinonzi Daina mubvunzo. Chinonzi Mountain Bay. tapedza basi Ndechani chikoro ichi? Pane pamwe pandoda kuti mubati Mubvunzo wangu wati ndechani? chikoro ichi ndakazoti vakanga ndichiita private school yapo saka ndechamo. Unogadzisa nyaya yako kana masabhuku ako kugamuchira wokugamuchira. Kana varamba kugamuchira zvapauri wotsvaga mari yevaridzi udzorere mari yevaridzi. Dambudziko rekuti waenda unodhumira uko. Zvaoma wakudzoka kumasabhuku kuti ndigamuchirei ndikwanise kuvhara chipande chandaronga chandakaparamura. Akatanga kuita utsotsi ndiwe. Waita utsotsi kubva wasungisa kuti vanhu vacho wakatsotsa. Ena anogara pasi kuti musangana nemasabhuku wauze chokwadi chezvauda kuita. Kana uchikumbira regerero. Totanga futi kuti 1 panyaya yako. Kana izvozvo zvisina kuitika hatina kwatiri kuenda. Saka yozotsvaga simba kuna mambo kuti mambo rasai masabhuku enyu muteerere inini. Ipapo ndopekutotanga paunoburana neni ipapo. Ndatombokunyara hwangu kugamuchira. Ndaikudzinga uri pamusuwo apo. Kuti kana uchita masabhuku ndakati handina sabhuku ano yakaiswa tambo muhuro achikikiritswa zvamuri kundiitira panapa izvo. Uyu muudzei kubva pekutanga kuti zvauri kuita zvoda rodenhana namambo izvo. Nokuti sabhuku namambo munhu mumwe chete. Haungasunge sabhuku ukauya kuti mambo ndasunga sabhuku wenyu. Kana wasunga sabhuku wasunga neni. Dai uine chichemo chako waitsvaga ungwaro hwekuti ndobatsirika sei panhau yangu. But chokwadi chandakuudza ndechekuti kuti tsotsi ndiwe. Hauna kuita agreement yako nemazvo. Wakachinja pane zvinhu zvawakanga wamboita pekutanga. Inogara pasi nemasabhuku. Udzokere back pachinangwa checommunity school. Hameno kana vana vemusha vakugamuchira yalaki. Kana varamba kugamuchira wotsvaga mari wodzorera vanhu mari yavo. Waita basa.